Ivimana enyika yedu linjani bakwethu-ke kuzindawana zonke-ke lapha elingalikhona kusangana kwathukitha khamune chenyu chirongwa chamunofarira siyadibana-ke kuhlelo lenu elilithandayo lapho esililethela khona bathina kunzira zvinoyera okuzilayo zvinoshamisa okumangalisayo zvinotyisa okwethusayo uye zvinoda kufumurwa lokufuna-ke ukwenjula tinozvibatha pane chino chirongwa tichazonzwawo zvekare nyaya dzimwe chetedzo kubva kumapepanhau edu re-H Metro pamwe chete kanerekwaedza tichizopinda muchirongwa chatinoti behind bars apa tinonzwa hurukuro dzatinenge taita nevasungwa vanenge vari kumajere tinopedzesa chirongwa nechikamu chatinoti couples quality time chirongwa chevanhu vakura patinenge tabatana naMiss P anditika so ndo mamirira azvinenge zvakaita uona-ke umumo-ke uyabeke ukhona sizazizwa-ke ezikumaphephandaba ethu iphephandaba ele-H Metro kanye-ke lelekhwayedza siphinde njalo sizwe ezemajele uMiss P wabantu uzabe-ke eselapha so iwona-ke umumo-ke ohlelo lwethu namhlanje tinokuthambirai nemfaro mkuru vakaterera vari kudzimba vakaterera vari kumabasa vakaterera vari mudzimotikari muri kuenda kumabasa vamwe muri kubva kumabasa tinotenda nekubata nesu vari kunyika dzakasiyana-siyana tinotenda nekubata nesu tinotenda zvekare vari kutitevera pa Facebook page reStar FM tichiti sounding good all the time, that's the big one tichizobatanawo zvekare pa Facebook page rakanzi iro Tilder live vari kupinda nemamessages pa WhatsApp platform yedu tinokutendai tiri kuona mamessages tiri kukuona imese kwamuri muchida zvakakutumira mameseji enyu tinotenda nekubata nesu vari kutumira mamessages nema-text messages thank you so much for following saka iko zvino chirega tichigadzirira kuti tinge tichipinda muchikamu patiri kuti zvinoyera zvinoshamisa zvinotyisa zvinoda kufumurwa tisataita seizvozvo kune avo vane matambudziko ari kuvanetsa kunyanya takatarisa tsika dzedu dzechivanhu hanzi nasekuru Kanengo ndibatei pa 0772 965 955 0772 965 955 kana 0776 069 409 0776 069 409 mangotibata ipapo munouya toona kubatsirana kunyanya vanotenda muchivanhu mutsika dzedu dzechivanhu ndisekuru Kanengo ava kana kuti hanzi munotitevera pa Facebook page rakanzi iro Kanengo TV namba dzavo zvekare 0772 965 955 ne0776 069 409. You make me Tilder live. Shocking, strange, bizarre. Star FM, sounding good all the time. This is Tilder. Tilder live on Star FM. You make me Tilder live. Shocking, strange, bizarre. Star FM, sounding good all the time. Right. Andina kuzoti chirongwa chinofarirwa zvekudaro last week on Wednesday pese pandafamba tete kwamatirasa nezuro mamusipo koseiko tete tatatomwa ma-energy drink kuti titerere aiwa tiroda ngokutendai nekutitevera nekutiterera nerudo rwenyu nesupport tine urombo last week hatina kukwanisa kuwana chirongwa chino nekuda kwecongestion yanga iriko vatyairi vedu vakatadza kufamba vakaita stuck mucongestion kusvika nguva dzechirongwa dzaita sei nguva dzechirongwa dzapera asi toda kungotenda Mwari nhasi tiri pano nhasi tiri tese regai tirove basa sebasa amai makadiko ndiri pangu makadiwo aiwa tiri right yedu kuri seiko kumba aiwa kuri nani aku anditi ka ukaona munhu watibata pano pa Tilder live ka it's either pane zvinoyera pane zvinoshamisa pane zvinotyisa pane zvinoda kufumurwa chii chiri kuitika muupenyu hwenyu kana mungatirondedzera zvizere dambudziko ramuinaro
razoita kuti musvike panapa? Ini ndinonziwo Chadoka. Chadoka ndo senemu yekumusha kwangu kwandakazvarwa. Alright, Chadoka. Alright, tongoti muzvare Chadoka. Muzvare Chadoka. Alright. Ndakavaka kuBloomingdale ma 2002 ndopandakavaka imba. Ndaisenza. Zvandaisenza ndakawanawo mukana wekuti ndivake imba. Handina zvimwe zvinhu zvandakabata mumaoko mangu. Handina zvimwe zvinhu zvandakaita. Musamhanye, ngatifambei, tine awara yese kuti tinyatsonzwa nyaya yenyu. Tichifamba takadaro, makatenga stendi yenyu. Matenga stendi yenyu kubva machitanga yenyu kuvaka. Ndapedza ndakambogarawo zvakanaka. Zvakakutorai nguva yakareba zvakadi kuti muvake? Hazvina hangu kuzvitorera nguva yakati rebei. Kubasa kwandaisenza taipiwa maadvance vanozviziva. Zvikwereti unozobhadhara uchibatirwa mbijana. Alright. Handi. Saka ndakazotanga pandakazoenda kumusha, ndichizodzoka kumusha, ndo pandakazotanga kuona tumashiripiti pamba. Okay. Right. Apa masvetuka kubva gore ripi kusvika gore ripi ramazotanga? Stand makaitenga gore ripi? Stand ndakatenga 99. 1999. Okay, zvakakutorera nguva yakareba zvakadi kuti muvake? Hazvina kunditorera 3 years. Alright. Muchivaka henyu mbijana? Ndichivaka hangu mbijana. Okay, makanyivaka imba yakakura zvakadi? Ndakavaka imba yaka 3 bedrooms, dining, kitchen, about 6. 6, alright. Okay. Right. Saka pandakapedza kuvaka ndakatoisawo matiles zvakanaka, ndikaisa masingi zvakanaka, matabhu zvakanaka. Pandakazoenda kumusha. Kumusha kwenyu? Kumusha kwangu. Ndainochengeta baba, mukoma wababa. Anga kuma 98. Baba mukuru. Ndaigara navo kuno. Iwo mumba menyu iyoyi? Imbo mumba mangu imomo. Ndobva ndazoenda kumusha. Vava kurwara? Vanga vasingarwari. Vakanga vati ndakunobata maoko kune vamwe. Ndiri kungonzwa vanhu vari kungofa handisi kuenda kunobata maoko. Pavakaenda ndobva vasikundikana kuita sei kudzoka. Baba vangu first wife ndimai vangu vakafa. Ndobva vatora mumwe mukadzi. Saka vanga vasinganyatsokupindirana naye. Ndini ndaitowo kugara navo. Alright, ngatite so. Baba ava muri kuti ndi baba venyu vakakuberekai? Baba mukoma wababa. Baba venyu mimi vanga varime? Vanga vaine mukadzi. Alright, baba venyu mai venyu ndo vanga vari mukadzi wekutanga vakafa. Kubva kwazoita mukadzi wechitu. Right. Saka baba vanga vasingadi kugara nemukadzi wechitu. Baba venyu? Baba mukuru. Ivo baba mukuru vanga vasina mukadzi? Vanga vasina mbobvira varora, vasina mbobvira vaita vana. Alright. Okay, saka vakauya kuzogara nemi? Ndakavatora ndibva ndambogara navo kuno kuHarare. Imba yenyu yamakavaka? Imba yangu yandakavaka iyoyo. Alright. Saka pandakaenda kumusha ndobva vazoshaya. Ivo baba mukuru? Baba mukuru. Alright. Ndakagara navo 3 years ndiri kumusha. Okay. Ndobva ndazodzoka kuno kuHarare. Pandakadzoka kuno kuHarare. Pama muri kumusha maimboita muchidzoka kumba kwenyu? Ndaita ndichidzoka kana wiki kana 3 days, wiki 3 days ndichidzokera. Okay, kumba apa kwa kuri kugara? Paigara muloja. Angari main house here kana ndipo? Angari main house, nemumwe angari cottage. Alright. Ande. Saka pandakadzoka kuno kuHarare kunoku. Vashaika havo. Ndakuti chirega ndidzokera hangu kumba kwangu hapana wanichachengeta. Ndakatanga kuona tumafirimu pamba. Ngona musoro huku uchitamba pamba. Unongochitamba uri pai? Kungosumuka kudai paine blood. Mumba panze? Ndimi maiwo vamwe vanhu vaiona? Ndaitodaidza mumwe munin'ina wangu kuti uyauonewo zviri kuitikawo. Munin'ina wangu anonditeedzera. Aizviona? Aitozvionawo achitongoti sisi zvimwe zvinhu munoona ameno makazvikoshesa zvinhu izvozvo zvinogona kukanganisa. Muona musoro huku wakadimburwa uchitamba? Uchitamba. Unogona kuona sadza remunya rakakandwa.
payadhi. Unogona kuona nonzi chiko chimwe futi chandaiona. Unogona kuona hembe yakangobvarurwa iripo pamba usingazoti ndiyani. Iri panze. Ndo zvandakatanga kuona panze. Izvi zvaitika mabva kumusha? Ndabva kumusha. Ko maroja masiya pamba apa? Muloja wandakatanga kuaprocha inini ndewanga ari mumeni. Mumeni muya makangokwadabuka matails. Mumba imomo? Mumba. Ndobva ndabvunza ndikati givi mwanangu, ko chii chakwadabura matails mumba? Akambaoneka. Mama ndakutobva pano. Ndikati wakubva pano sei? Iwo matails angokwadabuka, hamuna kupinda mvura, hapana chimwe chakwenga, hapana chimwe chaita sese uri kutoda kubva pano. Zvikanzi haini ndakutoenda. Ini zvipano handichada kugara. Mwanangu ndiwandasiya pano, ndongochigara pano, ndongochiziva nanga chisvika pano. Ko matails ari kukwadabuka sei? Zvikanzi hayo, ini ndakutobva pano, kwakutobva kwakutoenda. Iye pane zvaakanga amboona. Handizivi. Since akambenga ari kugara ega hana undiudza kuti chii. Akazongooneka ndobva abuda ndobva aenda. Wekukotejiwo ndobva ndaona ngirikini chemba yakachekwa. Ndobva ndamubvunza, naiwe ko chemba yangu yachekwa nei? Zvikanzi mama ndadonhedza dombo kubva pamusoro apa ndoradonhera rikapwanya chemba. Ko pisi yacho iri kupi yekuratidza kuti iwe waita sei? Ko dombo racho riri kupi riri kuratidza kuti iwewe dombo iri ndoratema chemba yangu? Zvikanzi haini ndakuenda. Abva tooneka? Ndobva aoneka ndobva aenda. Pamagetsi vese vangu vasingadi kubhadhara magetsi. Sei? Vaingoti hatina mari, otobuda asina kubhadhara magetsi. Alright. Ava vabuda maroja makatora vamwe? Pabuda maloja iwa ndobva ndaisa matails. Ndobva ndaisa vasikana vaibva kwaMutare. Vasikana vakatanga kusvikira pamba pemunhu wandaitamba naye inini. Vari 2. Vakati mama tiruda kuya usogara pano asi tiri 2. Zvatiri kugara pano tiri 2. Mumwe anoenda kubasa, inini ndinoendawo pablafiwa apo pandine ndichifamba netsoka. Vanga vari kwaMutare. Musikana mumwe wacho ainzi Limeri. Alright, tisatauredi mazita. Pane musikana wacho namumwe wacho aiti ndiri musiteni. Ndinosenza Kristu. Alright, musatauredi mazita nekumabasa apo. Alright. Aingoti nini ndiri musiteni. But mumwe wacho pandakazoona inini ndakaona mushonga mumabhegi make. Akangoti ndadzingwa kubasa ndanzi ndaba mari $5 saka inini ndakuenda kwaMutare kumba kwedu. Zvichwa pakatoya mapurisa akatouya akati toda kuvhura mba menyu takona kuti hamuna mari here, aba mari yakawanda. Ndikati hamuvhuri mba mangu musina warrant of searching. Handikubvumidzei kupinda mumba. Ndobva vasiya vanditukirirawo ndobva vaenda zvavo. Paakazodzoka mwana uya ndakamubvunza, nai mwanangu, ko iwewe unotiwo kana waba zvinhu zvako kubasa wobva usina kupedzerana nekubasa wobva waenda usingataure kuti mama ndakuenda kupi ndizvi zviri kuitika. Ini pano ndozosara ndonetsana nemapurisa, uri kuzvifambisa sei? Zvikanzi mama izvozvo ndinotosungwa, kana ndikati ndatotaura ndotosungwa. Ndobva aenda, ndobva pazoya vabereki vacho. Ndobva tagara pasi pese ndikati aiwa takurai zvinhu zvemwana wenyu hasi kubhadhara renda asi kuita sei? Ndobva vatobudawo futi, ndobva vaita sei? Ndobva vaenda. Okay, saka panguva iyi mashiripiti ari kuitika? Mashiripiti akambenga ati mire mbijana. Okay, kumira kwaakaita pane zvamamaita here kuti mashiripiti amira? Hapana vanhu vamakatsvaga kuti vakubatsire? Ndisina kutsvaga munhu. Alright, okay. Ndobva ndazotora mumwe futi. Ndobva apinda. Aisenzo kune imwe kambani. Aiye handina kuna chandakaona. Ndobva abuda ndobva aita sei? Ndobva aenda. Ndobva ndatozozviona kuti no kuuya kuri kuita vanhu ka. Vanhu avari kutoya pane munhu anenge achitovabheka kuti ita zvakati pamba apa nekuti shize kungoagara neumwe munhu. Ndobva ndato no ini maloja handichadi kuisa. Ndakuda kuchigara ndega pasina mumwe munhu wandiri kuona achiuya pano. Vanhu vachibva vari kubvirei? Vanga vasingatauririse. Alright. Kwengoti wakamubvunza chavanomubvunza anobva toti ndakwenda. Alright, muchibva magara mega? Ndobva ndazogara ndega.
ndone mubhedha wachekwa wekutanga wakachekwa bhedhu rekutanga. Rechipiri Kuchekwa nei? kungoona wachekwa waingonzi ga pakati wonzi ga ma4 masizes. Right. Wechipiri wane futi wangochekwa totora topisa zvakumakapu wotodisappear. Makapu kushayika mumba. Kushayika mumba. Edhaga yayo chona akarohwa ngirikini mahandles. Maplates uchona akaita afanika akachekwa kwete kupunzwa zvakatorongedzwa kudai zviri hipi kudai unongona zvakagwedurwa. Chii chiri kuitika unenge uchingochikaka uchingotora uchiita sei uchirasa. Wemba mangu manje ndizvozvo. Ndobva ndati kuna mainini zvangu vano special care but kana muchiita muningina wenyu munototaura motowirirana munotowirira mainini inini zviri kundinetsa mwana wamai yangu handina chandakambobata muupenyu hwangu handina chandakaita muupenyu hwangu but zviri kuitika munomba tiringochekerwa zvinhu zvikanzi zvisisi zvinopera ngati zvinopera nei zvikanzi zvichapera ngatinamate zvinoita sei zvinopera. Mainini zvinhu zvatopera mumba hamusisina zvinhu. Wardrobe wotona ngirikini yatodonha pasi. Door rapera radonha pasi. Wotona bedroom rangu batoiswa buri ratochekwa kudai buri padoo. Makasvika mumba mangu munonzwa tsitsi. Masofa akutochekwa. Kapisi keike pafireplace kakutotorwa, kehood yepafireplace kakutotorwa. Mastovhu wakutongoona stove ichiita fanika inengura. Wakasiya wayata off stove uchinorara. Uchidzoka ikoko unototadza kuti asimba yakutotsva. Munenge muchipisa zvimwe kubva kubedroom. Yaita on. Mastovhu ese maplates yese kulaita usiku malights mastovhu ese ari 4. Asi ndakadzima kaenda cleaner kayo ndakatodzima kaenda cleaner patotonora ndakatodzima. Kosaka sei zviri kulaita wodzima woenda unorara zvobva zvatino mangwana zvewo cleaner futi stove ona yakadaro wonzwa wapinda warara mumba wonzwa kana kuti fridge door racho gwadabu. Wotona stove kana kuti fridge ya kana door racho zvakwadaburwa zvapasi. Apa murugara nemuningina muri? Ndirigara nemuningina wangu tiritu. Okay, hamuna vana here? Mwana ndinaye akaroorwa ungamvise kumurume wake. Musikana. Alright. Musikana haagari ipapo? Haagari ipapo. Haana kumbogara ipapo? Akambogarapo asi vanga vasina zvavaiona time yakanga varipo. Asi kuvaudza ndakavaudza kuti ndodambudziko randikusangana naro ende ndobva ndatovastopa kuuya kumba kwacho chimbomirai vanangu kuuya kuno ndimboona kuti chii chiri kumbonyatsoitika pano pamba nekuti unenge wangotya kuti pamwe vana vanotakurana nemhepo idzodzo vachienda kwavari kuenda nadzo. Anditika right, ndiri kuyeuka nyaya yakabuda mubepanhau redu reHmetro. Mwanasikana uyu anonzi akambogara pamba penyu nemurume wake apa handiti? Chii chakaitika? Pakaitika kadambudziko kekuti mwana uyu abva tisati taziva kuti zvii zviri kuitika pamba. Ndobva aenda kumurume wake. Asvika kumurume wake ndobva vakangonetsana nenyaya yelaptop yekunzi ndaona zvinhu mulaptop handizoziva kuti chii chaakaona mulaptop. Ende laptop iyo ndoona kuti vanhu vakatengeserwa laptop yakanga iri mumba mangu yakamboya nevasikana vekukwamutare ivavo. Vakauya nelaptop ndobva yatopedza 2 years kana 3 years. Pamwe yakazotorwa laptop iya murume wacho ndobva atengeserwa asingazivi. Handizivi. Akatengeserwa nani laptop? Handina kuzobvunza kuti laptop handada kuzoziva kuti zvii zvakafamba palaptop ipapa handizombozivi. Saka chii chakazoitika nenyaya yacho yelaptop? Ndobva apisa hanzi angobura mvura pastove. Akabura mvura ndiani? Mukadzi achida kupisa murume. Mwanasikana wenyu? Yo. Ndobva apa vakumba kwavo kana pamba kumba kwamwene vavo. Mumba kwamwene wake. Handizivi kuti mhepo yakampinda mwana yevanhu vese vakashamisika even mateachers even vakatamba navo angasembori suppose kudaro anga asina achadzakadaro. Kana neni nanhasi mai vacho ndotoshamisika kuti zvii zvakaitika kumwana. Akabva aita sei? Ndobva angotumvura tishoma shoma murume wacho ndobva atosvuka panapo. Mwana ndobva akangosvuka mbijana apa. Ndozvakatonzi mwana atofa. Mwana akafa? Akafa mukomana.
shame zvinaka kugara ikoko vari vese izvozvi vatone nanhasi vari vese vese inga zvakaoma naimi. Okay, saka dambudziko hombe ndiyo yemashiripiti ari kuitika mashiripiti ari kuita plus munhu ndoona akatanga first born yemumba medu ini ndotona ing'anga iri kutotisenzisa. Alright, ngatite so. Mumba menyu muri vangani? Mumba medu tetiri 8 but tiri tasara 4 girls. Vana vababa venyu? Vana vamai vangu inini. Alright, baba venyu vane barika? Baba wangu wanga ine barika. Right, saka amai venyu wanga ari mukadzi wekutanga? Mukadzi wekutanga. Mamuri 8? Tetiri 8, 2 boys 6 girls. Saka iko zvino kwasara vanhu 4? Tasara vanhu 4. Vamwe vese vakashaya? Vamwe vese vakashaya. Okay, ko amai vechi 2 vane vana vangani? Vane 4. Vane 4? Alright, okay, right. So mashiripiti nanhasi achiri kuitika? Mashiripiti achiri kuitika nanhasi. Izvozvi zvimakuseni ndatoona tsvina so panhirikini mumba nhasi. Yo, alright. Mati stand makaitenga gore ripi? 2002. 2002. Stand takatenga kuma 98 99 stand kuzovaka kwekuendako kuma 2002. Alright, okay. Ndakaitenga kuvarungu Fox and Can ndo yaitengesa mastand. Ndokwamakaitenga? Ndokwandakaitenga. Okay, maiita basa rei? Inde ndaita marketing. Woma muri muchiita basa remarketing? Alright. Ndofunga pakabuda nyaya yenyu mubepa nawo. Tine vamwe vanoziva nezvenhoroondo yemba yenyu iyi. Mune munin'ina here akambogara kumhiri kwemakungwa? Handina. Hamuna munin'ina anga ari overseas? Umwe ana mainini noti wangu mumba maidu. Wo mwana wokwamainini asi ari mwana wababa wenyu? Ndokwamainini amainini munin'ina wamai vangu inini ndo vandinonyatsoziva kuti ndo vakambogara kuofasisa. Ndiye akambogara. Hamuna munin'ina wamakabatsira here kuti atenge imba pamwe chete kanekuvaka? Okay, samunin'ina yokwamainini aripi? Hasiri yakashaya? Variko? Wovese variko? Okay, pavana vababa venyu hapana mumwe wamakabatsira here kutenga stand kana kutenga imba? Hapana kana weukama akadaro? Wandakabatsira inini kutenga? Akandibatsira inini kutenga? Iye akatenga and then imi muri kuno iye ari mhiri kwemakungwa muchimubatsira kuvaka imba, kutenga mabuilding materials, muchivaka muchiita zvese zvokudaro? Hapana kana? Okay, alright. Saka pa mamuchida kubatsirwa nei? Because ndofunga nyaya yenyu kubva tainzwa paningikini payakabuda paibuda mavision akawanda nevamwe vanotaura kuti vanokuziva vanogara kumaraini vachitaurawo zvavanotaura. Ini ndenchida kuti zvinyatso kubuda pachena nekuti masenzeserwa atinoitwa. Muri kusenzeswa nani mai? Inini ndichiona tinenge tiri kutosenzeswa neng'anga nekuti maonero atinoita tinobirwa hembe. Hembe idzi dzinonzi dzinogadzirwa. Tinobirwa zvipfeko zvemukati kana kubvarurwa zvipfeko zvemukati. Zvipfeko zvemukati munoona musisina? Tinoona tisisina. Masiripazi chaiwo uchitofamba notoona ratochekwa riri nyowani kutotengera munhu siripazi kuti ndipo kana masiripazi shamwari. Uchingofamba kudai unoona kana kuti wakutofamba netsoka usisina kana siripazi. Matenisi chaiwo anogona kungoborwa kaningirikini pasapu uchitofamba. Saka nemagadzirirwo akaitwa mumba mangu ndenchida kuti ndione kuti munhu ari kuita ndiani. Imba yangu yakagadzirwa iri imba.
nekuti zvandiri kutaura kuti yakagadzirwa iri imba handina kuvaka nemafacebrik mumba. Imba yangu yakaita kucherwa, foundation iri kwayo, facebrik yakaitwa kucherwa pasi. Ndofunga meno kuti masentimeters mangana anobuda manhirikini malefu kana 12 ichikwidza kumusoro. Saka kucherwa kwakaitwa ikoko nemashandisirwo ari kuita imba yangu nemunhu wacho ari kuishandisa ndiri kuziva, asi handingatauri kuti ningi ndiye anoshandisa. Zvatiri kuitwa izvi tiri kuitwa naningi handikwanisi pamhepo, but ndiri kuda vanhu vanondiprovhira kuti zveshuwa muno muZimbabwe kana muvarimo vanoziva vakubatsire, vandibatsire. Okay. Makamboroorwa here, makamboita murume here kana mamurungogara henyu muri mega? Inini ndakamboroorwa, murume akafa, asi tadifosa zvedu. Makagara mese pamba ipapo? Hatina kugara tese. Imba makazovaka murume afa? Ndakazovaka ndatoondoka. Murume afa? Murume takaseparata. Maseparata. Alright, okay. Ndiri kuona mimwe yemibvunzo iri kupinda pano. Ndofunga tichavhurawo mafoni as well. Kana muchikwanisa nomura mutore maningi ayo mupfeke tikwanise kudayira mafoni. 0772162651. Ndiri kuona pane vamwe vanhu vanenge vanoziva kana kuti vari kuclaima kuti vanenge vanoziva nhoroondo. Ndofunga nyaya yandambotaura yemunin'ina wenyu ndofunga ndaita vanhu 1 2 3 vachiti no amai ava nhoroondo yavo toiziva. Vane munin'ina anga ari kuUK aivatumira mari kuti avavakire imba. Ndo zviri kuclaima vanhu handitika, hatisi kuti ndo zvakaitika. Hanzi akazouya achida kuona imba, ndo paakasvika imba mapepa zvese zviri muzita renyu zvakaita kuti angodonha akolapse achibva afa. Hakuna zvakadaro. Hakuna zvakadaro. Hakuna zvakadaro. Okay. Kutaura kwevanhu. Kutaura kwevanhu. Zvekuti munhu ainge ari manager wangu ini anogara kuNorton. Akatodaidzwa nevamwe vanhu vandaisenza navo. I think vangavapupure. Okay. All right. No, that's okay, mama. All right. Mirai tinzwe vari pafoni. Hello, Tilder live. Makadi henyu. Tokumbira mudzime radio kakuti nyatsonzwa nayo. Hello? Yeah, dzimai radio bisai phone pa loudspeaker. Bisai phone pa loudspeaker. Ameno feedback iri kuitika right, itai gaga tinzo. Ndikukunzwirai kuri taura henyu. So inini ndarwadziwa nenyaya iyi. Ndokunga kana muteerera ndoda kuti muzoitwa mawitness angu. Ini ndoitwa sikurungwara, ndoda kufungira nini kuvaita. Alright, inzwai. Kana muchitaura kuti munobatsira ka patiri kupedza chino chirongwa tichakupai nhamba dzamama handitika movabata. Vese vari kutaura zvokuda kubatsira ndofunga hatisi kukwanisa kuti tibva takupai mukana wokuti mobva mataura kuti ndinonzi ningi ndobva ndazodai ndikadai. Tichakupai mukana wokuti munovabata, mavabata, motaura navo, mobatsirana navo handitika. Saka iko zvino muri kushanda here nai mama? Aiwa, izvino handisi kushanda. Munorarama nei? Ndinongokiyakiya ndongotengesawo zvandinenge ndawanawo panguva iyoyo. Alright. Asi still mumba zvinhu zviri kupwanyiwa. Zvinhu zviri kungopwanyiwa, hapana kwandinoenda. Ndinogara nemunin'ina anorwara nepfungwa. Handina pamwe panhu pandingapotere nemunhu akadaro kuti ndopotera apa ndoenda apa, handikwanisi. Imba yangu iri kuseenzeswa nemunhu achitonzi anorapa nayo, vachisoswera vachitenderera. Makaona zvavanenge vachiita nemagadzirwo akaitwa imba yangu. Munhu weukama? Haasi munhu weukama. Aikaka. Haasi tori munhu weukama? Aiwa, haasi tombori weukama. Alright. Regai tinzwe vamwe vari pafoni. 0714 414 413 ndo namba dzamungatibata vane mibvunzo. Vane mibvunzo yavari kuda kuti vange vachibvunza mama. Vari kutaura kuti vasanganawo nedambudziko yezviri kuitika ka
mumba menyu. It looks like vanhu vari kunharaunda kwenyu vanotoziva kuti ndo zviri kuitika pamba penyu handiti? Vazhinji vanototaura kuti pamba apa panoitwa zvinhu zvinotyisa. Alright. Hello Tilder life. Hello. Saka mama zvinoti vane makore mangani vachisangana nezvinhu? Hanzi mane makore mangani muchisangana nazvo? Tingangoti pandakazonyatsozviona chaizvo togona kuita kana 5 years 6 years. Pane 5 years. Saka zvati hamuna kana pamakambofamba here kuda kugadzira? Hanzvadzi ndakamboenda kwandunge. Ndasvika kwandunge, ndunge hana chaakandibatsira nacho. Vakanditi enda unotora first born yemba menyu uye nayo kuno. Yowe mende nayo kunodi? Ivo vangwati munhu akagadzira first born yenyu. Hanzi munhu yanofamba achigadzira ma first born vevanhu. Akagadzira first born yevanhu, zvese zvamunoita imimi mumashure menyu. Vese vari mumashure anenge achingokwanisa kuvasenzisa nekuti anenge akagadzira first born. Saka first born yomba kwenyu iripo? First born iripo, anongotenderera ke mbari, ukada kumuona mayozondiroya, vana vake munondiroya, zvese hadikona kana hembe dzemunhu kana chii chemunhu, ndinoda kubatsirwa. Saka zvinoreva here kuti zviri kungoitika pamba pamuri kugara ipapo chete kana nekumusha zviri kuitikawo kwamakabva kwacho kwamakandovigawo baba mukuru? Kumushande ndisati ndanyatsoongorora zvakawanda, sinzi ndinemba ndiri kuno, ndiri kugara kuno. Asi kuvana nekunana mukoma ikoko ndokwandiri kuona kuti zvatobata futi, zvakatobata. Sezvo mati imi munhu kuitika muno muHarare munhu mutorwa mudee muchimuona, saka zvina nemamwe manekubidzo emuri kugara nawo padhuze zviri kuitika zvakazongoitika kwamuri pamba penyu? Inini handisati ndanzwa hangu next door kuti ari kusanganawo nazvo here, plus mamwe manext door acho ndotoona afanika akatopindawo mazviri. Kupinda sei? Kupinda sei kwacho? Kana ndiri kuti kupinda kwazviri ka, vanhu vanenge vachitongouyo vachita vanika vari kudhonza imba yangu, hazvinyatsonzwisisiki mukwasha zviri kuitika pamba pangu. Ini ndindopagara ka, but ndiri kutotadzawo kuziva kuti zvii zviri kuitika. Imba ine tafanika iri kudhonzwa, mota dzichiswera dzichitenderera, munhu anenge achiita zvaanoita ari mumba achitova pama-instructions kupinda pagedhi, munhu anogona kutobva parodhi chaipo chaipo kupinda pagedhi kuti nke kunga chatodhuma skirini yemba. Kana kutoka kuti dzimwe muchikura tozviziva vati vanhu vekudhara maiwanza kukudza vakazvakaita zvechivanhu vanhu. Hamuna here zvamakabata? Aiwa, hapana kana asi musina kuudzwa nyinzi zvinogona kukuvadza kana zvinogona limchidza kana ndamutoshandisa zvakati ndamutoitawo zvakati, asi zvazvongonziwo muitewo laki kana kuitawa sei kana kudii. Aiwa, hapana zvandakabata hanzvadzi. Kana ndiri kuti varipo vanenge vachiona vanoziva, kana pakabatiwa vachataura kuti pakabatiwa. Alright, ndaita basa mama. Alright mwana. Okay. Naye mama munoita zvezvigubhu here, zvekunhonga zvigubhu? Pana akuzivai ataura kuti mama vatu vaziva vanofamba vachinonga zvigubhu? Ndaimboitawo zvinoita vamwe zverecycling. Ndondonotengesawo zveshuwa vanhu vanondiziva. Pana atotaurawo kudaro. Right. Ende vakawanda vari kuramba vachidzoka kunyaya yemunin'ina. Aiwa, hakuna kana vakabvunzwa kana veukama vangu, handina munin'ina akaenda kuLondon akadzoka akazofa achiti imba kana. Handina zvemumwe munhu akandipa, hakuna zvinhu zvakadaro. Zvinhu zvamakashandira? Zvinhu zvandakashandira inini. Okay. All right. Hello Tilder life. Hello. Hello. Yes, makadi henyu? Tiripo makasemba here? Tiripo. Ndakada kubvunzoka kuna mama. Bvunza henyu. Ivo vane munhu wavari kufunga kuti ndiye akavavhiringidza, vane chavakambonetsana nemunhu iye here kana kuti pane munhu akavaudza kuti ndiye munhu ari kuvakonzeresa? Vanhu vakawanda vanototaura kuti uyu anoseenzesa pamba apa. Chandiri kudaro kuti panoseenzeswa pamba pangu pakagadzirwa zvekuti panenge panoseenzeswa nemupostori kunge pari kuseenzeswa nen'anga here. Kureva kuti munharaunda mese yenyu yega ndo yabva yanangwa. Unongoziva ka munhu akatarisa kuona kuti uyu munhu hana chainacho,
anongoita zvaanoda. Hapana murume, hapana mwanakomana, munhu anongoita zvaunoda hanzvadzi. Mazuva ano vanhu vari kuita zvavanoda kuma next door. Uri kungozvinzwa wewe zvichitaurwa iwe. Alright. Okay. Alright. Okay. Oh, sorry. Okay. Alright. Pana ari kuvhunza pano kuti baba mukuru ava mati makavachengeta for 3 years. Yeah. Ndizvo? Kumusha. Kumusha. Kunoku ndakavachengeta. Kumusha kwavo. Kumusha kwavo. Alright. Papa hanzi papa sina vanakomana here mumhuri yenyu vaikwanisa kunochengeta baba ava. Hanzvadzi dzangu dzakafa. Vana baba mukuru wangu inini vari ku-UK. Vana vavo baba mukuru ava? Vana vemukoma wavo anga vese vari ku-UK. Alright, saka muri makawirirana kuti imi mochienda kunovachengeta ikoko? Baba ndo vakatondisarendera inini. Mwanangu ndichengeterwe mukoma wangu. Baba venyu baba vangu vekundibereka. Alright. Vakatondipa ivo nemunin'ina wandigere naye. Vakatichengeta. Chengeta mwanangu vanavo. Alright. Ndosaka nanhasi ndinaye wangu ndinaye mumaoko mangu. Alright. Okay. Saka right mama, vari kuda kuti vange vachikubatsirai. Vanokubata ipapi? 0774 655 951. Alright. Dzokorirai? 0774 655 951. Toziva vanhu vanotenda mune zvakasiyana. Pano vanotenda muchivanhu, vanotenda muchipostori, vanotendawo kuna Mwari chero vanonamata Mwari. Muri kutarisira kubatsirwa navanhu vakaita sei? And by the way, amai ava vati havashandi, havana chavanacho, saka vari kuda kubatsira. Tiri kutarisira vanobatsira pachena, ndite? Ndizvo ka? Right. Muri kuda kubatsirwa nevanhu vakaita sei? Ini vanhu vanongogona kuti zvinhu zvangu zvive zviri panzvimbo. Alright. Nemhuri yamai vangu kuti ive iri vanhuwo vasingateerwi twairwi nazvinhu zvakawanda wanda. Especially sisi vangu ivavo. Vamugere navo. Alright. Imi munombozvinamatira here matambudziko? Ini ndinozvinamatira. Okay. Munoenda ini kukereke musataure nyuzi dare church? Ndaimboenda kukereke but iko zvino ndakamboti miri yangu. Inda. Kana wanyanya kushungurudzwa yeye unonamatira pamba. Handiti ka. Alright. Anyway mama, toda ngokutendai nekuya kwamaita kune chino chirongwa. Handiti ka? Tichivimbawo nhamba dzenyu dzatiri kudai zvikakupa vanhu. Vanhu vachakubatai vachakwanisawo kukubatsirai pachena. Handiti ka? Nhamba dzavo zvekare 0774 655 951. 0774 655 951. Handiti ka? Alright. Tatenda mama nekuya kwamaita muchirongo. Alright. Okay. You make me. Tilder live. Shocking, strange, bizarre. Star FM, sounding good all the time. Oh yes, sounding good all the time indeed. The Tollgate Motor Spares, vano supplier ma-engine spares, ma-engines, ma-suspension, pamwechetka nema service kits, pamwechetka nema accessories. Vanoti ivo huyai tinazvo zvinhu zvakawanda in stock zvemota dzinotevera maHonda Fit, Honda Aria X-Trail, Runnings, Bubble, Belter, Probox, Vitz, Rev4, Noah, Nissan Tilder, Nissan March, Mazda Bongo, Mazda B16, Mazda B1800, pamwechetekane Mazda B2200 plus many more.